kuti ndiniani tawanda tobaiwa madhekure profesa todzandate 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 Hello? German. Inzok. Masports apel. Yeah. Muswa 13 August. Anduruzo wadi birthday rangu. Ndizo. But manje chiwonaka. Imi mamuzunipa present ndindiri kupa present. Saka ndokumbirawo utaurire vanhu voudzana kuti ndine double trouble 1 iri kuuya. 2 tracks Pada Moyo na Mari yangu ndapedza. Thanks.